Hi guys, Mascara say, hi guys, Mascara say, Hans was waiting for him. Ndauya guys, ngatingoya tite 2 hours zedu ndobva ndaenda. Saka itai mchikurumidza guys because pane nyaya yatoda kuti bate but ndatanga nekuti ndipe update. Handimona ndisherewo live guys kuma page uku ku page iro. Ndandati nditange nekuita update. Nyaya iyi avasati vauya nenyaya yavo because iyi nyaya iyi yekuti inotishungurudzei. Ine nyaya yekuti inotishungurudzei. Amona saka itai guys kuti tite fast titange again titongotanga kutotaura because vakazouya nenyaya yavo because vari kuya nenyaya yavo because vari pa break vari pa lunch kunyika yavari vari pa lunch difference time difference 3 hours I think saka izvozvo kwavari 3 o'clock kunoka 1 o'clock kwavari saka vari pa lunch saka vanoita lunch yavo from 1 to 3 anditika itai fast guys mungo share mchitegana ingoitai fast mungo share mchitegana guys share mchitegana kuti tiwane kufambisa ndikiri tiwane kuti tifambise nyaya share mchitegana guys share mchitegana share guys and tiri pa 68 guys and I know kuti new page na rijaira but tododa totiwo vanhu varijaire timbori booster wo page iro riri tododa timbori booster vanhu varijaire timbori booster wo anditika timbori booster zvakare page iro ndosaka mazano ndikutambira panapa tododa kuti ndimbori booster at least ngada 2 weeks nchitambira panapa todzokera ko rinenge raboostika because rinoda kuti ripote richimbo boostiwawo futi animaona roda kuti ripote chiboostiwawo page iro riri saka itai fast guys because animozati rera ndakanga ndavhura rera kanga rine rautosvika 100,000 rera ndora ndakapa bamnini kuti vadini ndakapa bamnini toite maskitsa awo ikoko token of appreciation guys vanoita zvinhu zvakawanda vanda vachitora ipage iri ndobva ndatanga ino riri ratotanga manje ratove 50 something thousand people saka da kuti tingori pusha animaona tikangori tipushe tobva tochirivharira pakanaka tochinda hedu kweduku anditi maona so guys ingotegana tike pa 100 nditange kupa update because update iri panapa itai fast guys itai fast nditange ne update time share live ku page kwedu kuombe nditange ne update yaina kunyatso ndibata zvakanaka update yacho aina kunyatso ndibata zvakanaka but anyway I just need to say it hesi Lorraine nyamkura zviri sei rayabva okay iri apa right ndine ma audios andoda ku playa panapa guys itai mchitega vamwe fast vategei guys muvaudze kuti muri kusarira I know kuti nasi weekend vanenge vari kuma sleep over avo asi tave pa 95 toda kusvike pa 100 anditika toda kusvike pa 100 apa 96 Sunday 98 anditika ende right Sunday tipinde pa 100 titange right kuti tipene update ishi aina kunyatso kunditira zvakanaka but anyway I just have to tell you guys so that you understand right tave pa 100 okay guys so sezvine kuseni kwanhasi ndareceive audio handitika zvamunoziva kuti nyaya yamadzibaba guys vekwajesi vaya tongoti madzibaba vajesu kuti mukunze kuziva handiti vanhu ndakanga ndangopawo nhamba muchikumbira nhamba kuti kuda kuindako handiti saka ndakakupai nhamba muchiindako asi nhasi pane mwana wangu mudhiaries mumwe akaenda kozuro aenda kozuro mudhiaries ushu ndobva anosvikogamwa nemessage anditika message yacho yazotsigirwa nemaaudio saka ini ndiri kungosvitsa soko tobva taonesana guys tisati tapinda muna mai avo toda kuda mai avo akunze nekuuya saka tikapa update dzedu idzi kana 20 minutes tobva tadedza guest over auya handiti saka ndoda kuplaya audio yacho yabva kune mwana wangu uyu musamubatire mhosva angoudzwa zvaaudzwa handika ikoko kwaangaenda kwamadzibaba zvinhu zvaangoudzwa ndobva asvitsawo kwandiri achitotumwa kunzi ndanovaudza simeri ndobva uyawo nazvo asi zvahotsigirwa nemaaudios asitoera kumashure saka I'm going to play panapa kuti munyatsonzwa zvizere handitika maswera sesi simeli ndakamboisa audio nezuro kufacebook kwenyu but ndakaona musina kuiona pane ndakaenda kwamadzibaba vekurapa Jesi vakabatira Jesi vaine zvuro so vakasvika ivo nemukadzi wacho havachotanga kutaura infact ndakasvika nandakatopfeka ndakatopfeka hembe yangu ngeto right but macolors ndo handandisiri sure kuti vamwe mapostora vaita se havadi zvinhu zvinenge zvine 2 black ne 2 red
madzibaba vakutopfeka gemenzi vauda kuti vandibatsire nchibva ndatoburitsa hembe dzangu dzadziri mubhegi ndikati kuti mamaidzimai ndokumbira sorry ndambodisturba. Saka ndanga ndichiti ndakabva ndatoburitsa hembe dzana ndinadzo mubhegi ndikatoti kuna madzimai ndokumbirawo bathroom ndichinje. Zvikanzi ko imwani hembe dzamwakapfeka dziri right one. Ndikati vamwe havadi zvinhu zvine makalazi akadai so, saka ndangofunga kuti vamwe hazviite hanzaiva zviri right. Ndokwakabva vasitanga kundiudza kuti muzoenda kwasisimeli munovaudza kuti vanhu ngavatsurwe, kana kuti kana muri pagrupu rekwasisimeli racho munotaura kuti vanhu ngavasaite muedzo wekuuya vakapfeka zvinhu zviri see-through zvokuti munhu anenge akatongofanana nemunhu asina kupfeka, kana kuti kupfeka zvinhu zvisina maoko kana tumamini, kana kuti munhu anouya akaita makeup akazora lipstick nema-eyelashes musoro asingasungewo dhuku. Saka vaita hanzi miedzo yachona iri kuwanda nevanhu vari kungoya vakangoita kunga mheno kwavari kutongoendwa havo. Hatiti kana munhu chiyozobatsirwa uchibatsirwa panapa tokuchinjisa mapfekero ako kuti nekumba kwako kupfeka zvakati, asikanawako zvaundasikanaozokuti uri kuyo pamunhu waMwari plus mamwe maperfume enyu amuri kuzoita ari kuzonyanya nekuti vari kuitira mumba pavari kugara pacho kutafara uko vanoitira musitting room mavo. Saka hanzi perfume yaya inozosara irimo, dzimwe ngirozi hadzidi, zvimwe zvacho zviri kunyanya, vanhu vari kubva vatoitawo kunge muedzo chaiwo. Saka ndo zvavakati ndizokutaurirai kuti vanhu vari kuita sei, ndo vamwe vacho ndo zvavari kuita. Vakati saka vanhu vasazonetseke nekuti zvinozogumisira zvaakuti tozopedzisira taakuramba kubatsira vanhu nekuti unenge watova muedzo. Madzimai vacho vanenge vaitoti hanzi Jesi takambomuudza here about nyaya iyoyo. Right. Saka ini ndataudzwa mwana wangu yakaenda kusuro mudiaries ndiye akanopiwa message. Ini baba vandinotaura navo havana kumbondiudza asi ndazo understand pakupedzisira munoti ndazovaimvinga inini madzibaba kuti nai madzibaba munozotumira vanhu aiwa tarachokwadi chasvika ipapo, but pakutumira munhu akaenda nezuro ini ndotaura navo everyday hatinonyatsondiitira zvakanaka because ini ndinotaura navo vaikwanisa kungondiudza ivo madzibaba kuti no sisi kuvanhu kuitai zvakati udzai vanhu. Havana kundiudza uyu mwana akangoendawo zuro handika akangosvikutora kuti ndikubvawo kwasisimeli ndokubva achipiwa message nemudzimai wacho handimaona. Saka message indazoenda kuna madzibaba ida kunyetsa uhisi ndichivaudza kuti madzibaba message ndainzwa asi ko imini zvamunotaura neni daily ko makatadza kundiudzawo nei kuti ndo zviri kuitika handika. Wini mambo munodhiwa speed arambira munhu ndiani? Speed ndo yamunodhiwa arambira munhu ndiani? Ini ndichiri kutotaura nyaya yangu, ndiri kufamba nenyaya, handitauya pana patizo pana update nekutsiurana. Inini kusaidi kwangu nanguti handina kufara nekuti ndiri kuudziwa nemwana akaenda kuzuro. Ini ndichitaura navo daily, zuro ndaitaura navo ndichivapa mari yatakavatumira kuti vatsvage hembe yakasununguka. Yesterday I posted a screenshot yemari nezuro yekuti vanotora. He never mentioned this to me. Handiti ndazoudzwa nemwana uyu aenda kunhasi. Handisi kuzviramba because tichazviadresa izvozvo ndotozviziva kuti zviri kutoitika. Kana ukana zvakutaurika kudai zvinenge zviri kutoitika tichaadresa izvozvo. Animona tichaadresa izvozvo. Handiti saka zvisinei ndabva ndati alright zvakanaka ndazvinzwa. Ndobva mwana chabva tonforward drochi mamessage akabva kunani akabva kuna mai. Handika madiaries ndanyara kutaura chokwadi ndanyara handina kufara kuti message yauya nemukadzi uyu handimona but ndanyara kutaura chokwadi ndanyara guys ndanyara guys taura chokwadi ndanyara ndofunga kuri kutonzi kwakatomboudziwa Jesi ndifa akatedza kundiudza akanyara kundiudza Jesi mukuru akanyara kundiudza saka anakwanisa kudini kundiudza wakabva ngonyara rawo handimona madiaries ndanyara ko tiri vanhu vakaita sei inga pano padiaries hatitsiurani atidzidzisani zvinhu zvakaipa ungawani totsiurana wani ngawani mune zvinhu zvakanaka. Ndanyara guys ndiregai munzwe maaudio emukadzi wacho ndanyara handina kuziva kuti
tingazosvika pakudaro guys kuti uri kuenda kunobatsirwa handiti uri kuenda kunobatsirwa guys handika just dress appropriately. I know kuti munenge muchibva kuHarare vamwe muri kubva kuna naBulawayo Gweru muri kubva kuna UK Canada muri kunobatsirwa but uri kuenda kunobatsirwa vanhu vanogara kuZimbabwe ava guys vanhu vari kutobva futi kuzvishakani kumaruzevha zvokuti munoziva kupfeka kwokumaruzevha tundiko kwakaita sei guys and then mosvika makapfeka zvinhu zviri revealing makumbo isa mirai muchanzwa maaudio madla ose ari pashe zamu rakabudikira guys munhu wechirume mukadzi wavo ndewechidikiwo anotorohwa neana achiona zvinhu zvakadai so zvitoitikawo guys chidai ungave iwe ndikatoyamba kwakumai mwana chero ndachembera kudai guys ndikatoyamba kundachembera ndakatopfeka bamshot handimozati ndombokiya guys imi munoziva kuti ini nditori chiramba kusakara ndokiya bamshot me aiwear bamshot but I know where to wear them guys I know where to wear them handingaende kumba kwamunhu ndakapfeka bamshot guys ndinogara pasofa madya ose ari panze hazvibudi guys hazvibudi kana ndichiuya kumba kwako ndinoenda ndakapfeka zvakanaka kana ndiri kumba kwangu kuno ndopfeka bamshot yangu kana ndichipinda mutaundi kunoku ndopfeka bamshot ini South Africa vaizviziva vaitozviziva South Africa kuti mai vaya nokuti ndinenge ndichitofambira murodhi asi kumba kwomunhu ahurespect ndoidiyo ndakapfeka zvakanaka vasikana handiti nokuti muyedzo kuvarume kumunenge muchiisa baba vakumuyedzo guys pamwe izvi zvimukadzizokomplena kudai so pamwe anenge babanisira kutoti munhu achibuda kubva kune mukadzi chimbopinda ibedroom zvinenge zvatokwidza ngozi vaona zvidya zvako namazamu handi maona saka ngadzidze kuti tidini tidzidze dressing yakanaka topfeka zvatoda haudzwi zvokupfeka handika but ngatizive kwokupfekera handika ngatizive pekupfeka kuti kana chienda kwakati ndopfeka zvakati kana chienda kwakati ndopfeka zvakati kachinde kwakandopfeka zvakati anti haungaende kumba kwemunhu wakapfeka mini inenge yakasiya dako lina rose pashi hanimaona haungaende kumba kwemunhu wakapfeka zvidya zvese izviva pamutsini mainobhodika guys wakasiya zvidya zvese panze izvi hazvibudi even kana uchinda kune vanoshandira vemweya ava guys vhara maoko ako aya guys sunga something musoro inde neheti kana wasvika wopfeka heti yaya kana dhukuri yausunga kana wabuda wobvisa zvako dhukuri yari yawigi yako worembedza handika kana kuchipisa wakapfeka chinhu chisina maoko mukati kwaunosvika wopfeka chinhu chine maoko handika wasvika wopfeka wopfeka chinhu chine maoko kana wabvisa woburitsa handika kana uchinda wakapfeka shoti yako it's okay kana wasvika mumota mako wopfeka sketi yako yakareba handika kana waburuka wobvisa sketi yako kanda kubhutu wodrive handiti apa tidzisani zvakaipa pano guys hatina mbobva takadzana zvakaipa pano hatina zvokuti ini nditozati pano vanhu machuwa ndatoshaya kuti zviri kubva nepapi ndatonyara mufunge saka chiwaiwo maaudio ari kubva kupi ari kubva kumudzimai nepandazotaura navo baba ngatingoteereraiwo tinzwe alright mogona kuzongondiforwardera nhamba dzavo namba dzangu mukadzi uya kuda nhamba dzangu dandangozvita kaivangocommunicate iwo asi nekuda kwemaissues mamwe andozosangana nawo anenge achitoda kuudza iwo nokuti problemu iyi haisi kuvanhu vagara vachiuya kunoku kana kuti vamwewo mulokomo problemu yakawandira kuvanhu vanoti takarifei vana sisimeri ndo vanhu vazhinji vacho vanouya vari naked saizvozvo saka sezvo vari vanhu vaine gurupu vachizoonana wese online pafacebook vanhu vaudzwe zvakakwana mumwe anogona kunge aine dhiresi rake kana kuti rakareba rinotosvika mumakumbo pamwe rine mazibhatani anobva kumusoro kusvika kudzasi uku haana taiti mukati mazvona kana kuti haritorina maoko rakavhurika pachesti pese pane pari panze kana kuti rinenge rine maziguvhendi anosvika kuzvijoko saka pari tisiki pavo saka imi kana mawaudzawo vanzwisisa izvozvo nekuti isisi hatingasekerere bedzo nokuti kuchechi kwedu kwatinopinda hakuna zvakadaro munhu antoya akaziva kuti ndinoda kubatsira nyange munhu achipfeka zvake matrauzi ari kumba kwake uku kana kuti achipfeka zvimini zvake kumba kwake kana nauya kubatsira oita zvinhu kwazvo kwete zvokuda kuti vanhu vese vabva vaziva kuti unoita basa rei hazvina chimiro munhu achindokutarisa anobva ndokupa basa rako chairo chairo kuti munhu uyu anitare zvakati of which tisingade kusvika ikoko saka ndifuwadhirewo nhamba dzavo ndozongovataipirawo nauyoyo ende zvakakoshawo futi kuti ndipote ndichitaura navo vazive kuti madzibaba wazibhaifura vatori baba vane mhuri ndatendawo
kuti kune dzimwe nhau dzokuti nyangwe waida kubvunza zvimwe zvinhu vanogona kubvunza inini ndoturikira madzibaba. Pane mumwe munhu akazobvunza hope dzisingaiti, ndakazotomutsura ndikati hope idzodzo kana kubvunza mabvunziro iwayo unobvunza munhu womukadzi kwete munhu womurume. Saka zvakangonaka kuti nhamba dzawo adzizive, dzangu adzizive, chipota chikomunicate awo. Nyangwe iwane dzimwe nhau dzawada kubvunzira dzinonidha munhu womukadzi anofesa inini wondibvunza. Inini ndobvunza murume wangu. Nyangwe ndikamubvunza sematauriro anenge aita munhu ndisina problem, hapana chinonyadzisa. Saka ndo imwe nhau iyoyo, imwe nhau nokuti kumusha kwatainga tiri vanhu vachibatsirwawo kumusha havaiti izvo zvokugara vanhu vasina kupfeka, zvokuya zvobatsirwa vasina kupfeka zvakawandira muno muharare muno uicho vanhu vanenge vabatsirikawo kuti vawana munhu wamwe ari padhuze. Zvinobva watoda kutora advantage yekuita muedzo wazhinji maprofita akadonhedzerwa pasi nekuda kwevanhu especially vakadzi. Saka inini ndinentoriwo netsananguro dzamadzibaba dzandinogara ndakachengetedza kudai. That's why ndosaka muchizoona ndine nguva pavanoshandira vanhu kumba kuno ndofanira kunge ndiripo ndichiitira zvakawanda. Vazhinji vakafomberwa nyaya dzavasingazivi nevanhu ivavo vanouya kuchishandirwa vamwe vane miedzo, vamwe vangona kutumwa naisiwo. Right, saka uyu mudzimai wamadzibaba ari kutaura nemwana wangu uyu amenewo vanga woitawo conversation dzavo kuma WhatsApp. Mwana wayo ndiye azondiforwardira maaudio aya. Saka pane nyaya mbiri dziripo. One ndeyekuti mudzimai wamadzibaba munhu anotoriwo zvake neshanje nemurume wake. Ndofunga mazvionera guys, haatodi. Andimaona haatodi, asiwo imimi ndai makapfekawo zvakanaka. Ende zvokuti kana mazonosvika andizoziva hangu panyaya yehope kuti ndizeti hope dzacho dzakamira sei, hangu dziri kunzi dzakabvunzwa madzibaba andizozivi. Ende ipapo pari kundinetsa kuti madzimai vari kuti hope ngadziuye through inini. Madzimai vanoshandirawo here kuti vachibvunzwa hope varivo, nokuti kana doctor guys, I'm just being fair, kana ndikaenda kwadoctor inini ndinogona kusvikopiwa doctor murume anondivhura mapatsi guys, achitoona kuti chibereko chakamira sei, anotopinza ruoko guys. Kune vakambotariswa tinotovhugwa kana unozvarani kuzasi kunotozvara murume achitokuzvarisa. Handimaona handizoziva hangu pahope dzacho kuti dzanga dzakanyanya kuita sei dzakabvunzwa madzibaba idzi dzaita kuti mai vati ndoda kuti hope dziudzwe inini ndikabudzwa hope ini ndobva ndabvunza chi ndozonoudza madzibaba ndiri ini. Kana vachishanda kana vachishanda vose aiwa zvinenge zvakanaka, hazvina kuipa, handimazviona. Asi kaushanje karipo zvako, asi zvinobvumidzwa nokuti murume wavo. Shanje dziripo asi dzinobvumidzwawo nokuti murume wavo zve guys. Handimanza vachitaura kuti hanzizvo vachitaura kuti hanzizvo kune vanhu vamadzibaba vakawanda vakadonhedzwa nevakadzi guys. Isi madzibaba hativazivi, history yavo hatiizivi. Handimaona pamwe kuda kunenge kune zvakambotira kumasure zvatisingazivi. Handimaona saka vanenge kuona sokuti history yakuda kuripita. I'm not saying kuti izvo zviri kuitika guys, but ndiri kungoti zvinogona kuve pamwe zvirizvo. Handimaona zvinogona kuve zvirizvo. Handimaona saka pamwe kune zvinhu zvakaitika kumasure zvatisingazivi. Ende vanenge vakuona kuti maybe list munozati kumadzibaba kune godo futi guys, kune jealousy kumadzibaba rekuti vanogona kutumirana vanhu. Godo iri riri kwese guys, hondo idzi dziri kwese, kuvanhu vezviprofita kokusi zvamunongona hondo dzemapasta idzi ihondo zvakare dzinoitika chero kumaprofita. Vanogona kutumirana vanhu kusitana matrap. Handimazviona mawamukadzi achiti kwanzi kune vanhu vanogona kutuma vanhu, pamwe vanogona kutumigwa munhu hatizivi pamwe zvakamboitika kumasure kuti dai munotrepa. Handimaona mugozodai zvobva zvavaita downfall yavo, we don't know. Handimaona saka isusu chiripo ndechekuti chikuru ngatirespektei kumba kwavanhu, ngatirespektei kumba kwevanhu. Let's respect varume vevanhu guys. You guys, you are not ashowers. And ini ndambofunga kuti asi madiaries guys, ndambofunga kuti no, this cannot be diaries, but remember number ndakaisa pano. Handi ndaisa pano pamwe vakanopawo mashamwari dzawo maashawo. Handimazviona because madiaries ne vanhu vakuru guys. Vanhu vakuru vangasvika pakuita desperation yekuti madzibaba vakunda kunoona first time wobva vainde vakatopfeka zvokushama kudaro.
handina kufunga ini ndombofunga kuti haasi madiaries namba takaisa pano namba dzeswa pano dzinogonopiwa vamwe vavengi vedu chevatogwanisa ngonoda wakati watorawo namba ndokuti vanenge varipo nemaghost guys hazvoti takavabloka nemaaccounts avo havauyika nemaghost they stalkers nemaghost accounts taisa namba vanobva vanotora namba dziya hanimona votoenda ikoko vaenda vakadaro hanimona votonopfeka chi votonoita zvinhu zvakadaro ndambofunga kuti haasi madiaries asi all the same handingarevereri zvakadaro izvozvo nokuti pamwe madiaries futi akaenda hanimona handizivi asi mukatarisa toni mukatera toni yemukadzi uyu hanimona mukatera toni yemukadzi uyu akatofizuka guys nezvinhu zvaakaona nehope dzaakavhunzwa handiwozivi kana uripo iwe wakainda nehope uchinobvunza madzibaba kuda nedzekukwirana kwevanhu kana kuti ndedzekukwigwa kwako nomunhu uchibvunza madzibaba kwaina madzimai kana wodzokera next time you must tell the wife. You must tell the wife. Hands, what if she's not happy that you send him money for rent? But it's not our problem ka. Yekuti ni murume wao ndiye akauya akakwatira akakumbira ka. Saka isu tinongobatsira ka. Handotobona pa attenda pamwe anotoudzwa zvemari. Because ndira kunzwa pa attenda unyaya yemari. Anguya ne complaint. Handina kunzwa pa attenda unyaya yemari. Ndango achitaura nyaya ye complaint chete. Handiti mari yakatoenda ka two transactions. $100 yakatopiwa 30 plus 70 handiwana handina kuwapa atende pamwe kuda kurumwa kana kumuudza handivazvona hatisi kuti chiyero kuti mukadzi ari right kuvharidzira territory yake handimona asi imimi madiaries kana muri muri kuenda ikoko please dress appropriately hazvishandi kuti kunoenda kwaine dress rako rinenge rine mabhatani kubva apa kunosvika uko asi wakavhura chifuva chose ichi kuti baba vaone cleavage baba vemunhu ndimadzibaba guys vanoshandira zvinhu zvemweya havasi kushandira nyama yako vanoshandira mweya saka musavaisa pamuedzo musiya cleavage panze iyi guys mazamu ese akatunduma vakavambisa kudai makamaisa mubhura akamira kuti twi kudai musadaro guys let's not do that woinde wakapfeka direzi kwa irina mavhenda akasva kumusoro apa hauna taiti mukati hanimaona anzi kumareference ko muri kuita sei sure andinooneka rifeya ini ndo zvikutoshamisa zvichina kuti hapana munhu andaka rifeya I didn't refer anyone guys atikuoneka tinde kwamadzibaba pano imi ndimakakumbira nhamba imi inadziwa ndakarifeya saka ndikufila kuti madzimai ndofunga pane pavasiri kuudzwa chokwadi nemurume wavo because dai vaiudzwa chokwadi havaimboti kumuri kurifeya vaibva kwasimeri handimaona because hapana ndakarifeya ini ndoangokumbira nhamba pano indikakukanda nhamba panapa kuinda anenge atoenda kwanditozivi kuti ndiani waindako handitozivi kuti ndiani wainda ndiani asina kuinda I don't know kuri kunzi muri kuinda newantu ikoko but handisisari kuinda ndiani I don't know because hapana ari kumbonudza kuti ndaindako uye atodzoka achindudza because anga ane message yangu but from what I'm picking up vanhu vakawanda vari kuindako but handitozivi kuti vaindako ndiwadani because hapana nari kududza kuti ndamakona ndikumboenda kwamadzibaba ndatodzoka ini simele ndabvako vari kungoinda vanhu ende hapana wandakati naye woenda kwamadzibaba maingonetsera dairamba nenhamba iyi guys remember ndaitoramba nenhamba iyi muchitondivenga ndichiramba nenhamba yababa ndikazongoti okay regai ndingoisa mune maproblems regai ndikande apa ndobva ndakanda ndapina nhamba yavapa ndakangodai kupina apa ndobva ndangopina nhamba ndobva matanga kutora nhamba muchiinda moga kokoko guys handina munhu wandakarifeya ikoko saka ndikufila kuti madzimai havana chavari kunyatsa understanda maybe murume asi kuvaudza zvizere ini zvandichenda ndichaforward maaudio amai kuna baba kuti vatsada kuti chinzwa ndati muzotenda mavoice note amadzibaba regai tinde kuna madzibaba because indati ndozvivharisa hangu kana zvadai zvinhu zvachona tongozvivharisa handitika nokuti guys zvinhu zvacho hazvinakidzi guys kana zvodai nokuti ndinenda ikoti in between ina handina kumboindako handimaona handitovazivi in person ndongotaura navo pafoni through nyaya yajesi vanomaona ndafungirawo timu rangu kuti rinodawo kuenda hanzi simeli why don't you talk to the lady ndongotaura naitiri namba yakandeiwa nepi nailanga ini ndine namba dzandakapiwa dzamadzibaba ko namba dzemudzimai ndodzipiwa gwei ndopiwa nani madzibaba ndo vaishandira vana jesi ndo vanenge communicate nawo from the word go handiti dei vakandipa namba dzemudzimai wavo kakani chikwembera nemukadzimai wavo but ndine namba dzamadzibaba saka ndodziwanepi namba dzamadzimai ndodziwanepi iwo ndo vatozodzivapiwa namba dzangu nhasi handiti musapfeke kunge muri kuenda kubhawa guys muchienda kumba kwevanhu handiti kuchechi kwamuri kuenda kupostori machechi ede mazuva ano I mean tinoenda handivazviona takapfeka zvatoda but kupostori guys
These are African churches. Kupostori azvibudi. Aiwa resina ndinchida kuti vandisanganise namai. Ini ndikataura namai ndinogona kuvaudza. Ndinogona kuvaudza. I think it's good to be involving because azviite mai weni because patinofona madzibaba vanotaura neni vanenge vatori vega vari kubasa kwavo kwanenge vachivaka. Saka ndingazoti nini musanditaure neni izvozvi muzotaura neni kana madzokera kumukadzi wenyu. Saka ingada vataura inini handivatangi kaini ndio vanotanga kuisa maaudio kwandiri. Saka ndozoti muzondipindura kana monitumira message kana vako mukadzi wenyu. Come on guys, mosho yangu ndei. Handisi kushandigwa namadzibaba ini. Handamboshandigwa namadzibaba ini. I did it for you guys. Mosho yangu yekuti ndakuti nini mai mukadzi wenyu ngauye tikuzodai guys ndaparei. Lily, can you please join in? Mosho yangu ndaparei guys. Handina kushandigwa nawe. Chero tikavaweja izvapa. Handina kushandigwa navanhu. Buda udzoke dia. Buda udzoke. Handina kushandigwa navanhu. Handina havatondizivi. Vanongotaura neni pafoni. Ini hangoitira we mimi nokuti matambudziko ndinotaura nawo. Ndozvanenge ndingoziva. Andimona. Ndozvanenge ndingoziva. Inini ngopfekai zvakanaka guys. Andimona. Namba dzemudzimai chandipa paida. But kana vatipa namba dzemudzimai wavo. Ndinotaura naye kuti kudini. Ndora naye kuti udini kuti ora ichi message yenyu ndainzwa ndokuudzai pano ndakuudzai pano message mudzokera pamwe nenisiko mudzokera zvemakapfeka zvinhu izvozvo koko yodzoka zvebheki kwandiri message pamwe vanenge vasiri vanhu vepano pamwe vanenge vari vanhu vepano ini handichazivi guys ini handichazivi hamunoona munati munati ndinongokwana pandisingakwana zita rangu ndozongosara ndiri ndiri kuforefront handichokwani ndongozosara ndiri ndi paforefront. Right. Saka ndazoenda kuna madzibaba ndobva ndavasendera message. Maswera sei hanzvadzi. Kufona. All right. Hello dear. Hello. Hello. Yes. Hello. Ndaswera sei. That's good. Ndinenge andikudza ine zvamadzimai kuti vakati chiine zuva. Ndaona palive matiri can you please join in saka ndiwo wakaendapo shuwa madzimai azvisati havasi kufara. Ndiwo wakapiwa message yangu. Wakaisa visa phone wakabata speaker plus wakaisa phone pa loud visa phone pa loud ubva visa wakabata speaker atisi kukunzwa dia phone yako iri pa loud plus kana wakaisa ma earphones here plus wakabata speaker atisi kukunzwa. Hello. My guys, muri kunzwa chino. Atisi kukunzwa isu. Ngandite kumudropa tione adzoke futi beki tione. Try kukucha ko beki tione. Apa ndinda nishaura na apa. Right. Kuya ne video sorry. Ndabaya futi. Right. But guys, munopedza simba. Hello Kola. Hello, yes, zvakunzwika manje. Yes. Ona ndisiri kunzwika. Ukota ndisiri kukunzwa zvachose ndosanda kudrop. Right. Titaura ndiwo wakapiwa message yangu. Zviri kufamba sei? Madzimai ari kukomplaina. Ndizveni vamwe vanhu vari kuuya vakapfeka see-through yekuti akamira anenge akatoshama. Vamwe ndo vari kuuya vakapfeka tumanini tuhembe tumwe tusingamboiti kana kuti kahembe kanobata kutera mwiri kudai kasina kana maoko haana kana dhuku kana chii. Vamwe mazilashi, makeup, malipstick zvokuti unosha kunzwisa kuti munhu auya kuzobatsirwa here kana kuti zvazvemuedzo.
saka vakati zvona hanzi kana muri pagurupu rasisimeli munoita se zvandichikumbira muzovaudzawo kuti hanzi kozi vazhinji hanzi vemumaraini munomu vari kuuyawo vakazozivawo kuti madzibaba pana madzibaba anoshandira ndina wandatinamboona ari kuuya akaita se akapfeka akadaro asi vazhinji vari kuuya vachingoti tabva nekuna sisimeli tabva nekuna sisimeli ndo vazhinji vacho vachiungoona vari kuuya vakadaro vakapfeka unga mheno vamwe vacho vakaita makeup mazilipstick mazilashi kana see-through yekuti unongotoona zvese semumwe wavaita akauya marimwe zuro anzi akatopfeka see-through ndikati leti kudai akakamonera jira zvikanzi jira itove naro but asina urimonera kwakungouya kungomira akangodaro dhuku munhu haana saka vaitoti vanhu vanozofunga kuti maybe tinge tisingadi kubatsira kana kuti chii madzibaba munhu wenyama ende vanzi vane tsananguro dzavo here chichi saka that's why muchiona tsananguro ndochiko tsananguro dzavo ndochiko hanzi dzavo here dzavakapiwa nofunga kana kuti kuchechi kwavo kunzi vane miedzo yavachasangana nayo kudini saka kuita miedzo madhayaris here asikana saka vatoti kana vachitoshandira vanenge vatori vese maybe that's why madzibaba paya pavakabva kuzvichava nepaya vaiti ndoda kushandira ndichinge ndatora mhuri yangu ndozotanga kubatsira vanhu pamakambotaura nawo if you still remember like kana inini pandakatosvika nezuro ndakasvika madzimai vari panze vachitosuka because madzibaba ndo vakazonditambira pabhastop pamapo padhuze nepabhastop padhuze singaiti saka boti angoti tichingosvika payadhi pavatongoti madzimai ndokumbirawo mumboya kuno because vari kuitira mumba vatatongopinda tese mumba havatombopinde newe vasi vari vega kana ivo madzibaba vachona vakatosigirawo zveshuwa kuti vamwe vanhu zvimawiro avari kuita zvimwe zvachona zvinenge zvitori zvemiedzo noti kuti madzimai chete ndo vaikombleni even madzibaba vacho vari kuratidza kuti havasi kufara nemaitiro anokuita vamwe vanhu ufuichiwo zveshuwa wakanera asingazoti kumasoro unoende wakapfeka zvinhu zvakagadzikama ende hakuitwe makeup zvimwe zvacho vanhuwo vanozozvinyanya saka ndakanguvati haoraiti ndichaita sei ndichavaudza kana ndavaudza ndokuudzai so pandazotaura nemi kuwhatsapp paipai ndavaudza ndikati handataura navo sisimeli vatoratidzawo kusazvifarira vatoshamisika nazvo kuti ko vanhu vari kuzviitirei zvikanzi haoraiti pamwe ndimozonipawo nhamba dzavo maybe ndozoda kutaura navo sometime ndandangovatora ndavatumira nhamba dzenu vakati vanhu vanozoshamisika manje taakuzodzora vanhu kana munhu auya akapfeka zvisingaite wozofunga kuti pamwe hatisi kuda kuvabatsira kana kuti taakuvhaira here kana kuti ufuichi kumusha kwatairi hatinombopera takasangana nezvinhu zvakadaro zvokuti vanhu vanyanya kubatsirwa vakapfeka mapfeka akadaro vakatoti even kana vanhu vemumaraini munomu hanzi vaakuuyawo kumaraini kwavo ikoko vakuzivawo kuti pane munhu anobatsira hanzi hapana kana munhu anotomboya akapfeka akadaro saka ndo zvavangoti munondisvitsirawo zvakanaka chose ende waita hako at least now we know ndataura namadzibaba alright iribomi muno wangu thank you very much guys akuitwe makeup kumadzibaba you don't do makeup guys kamuchinda kumadzibaba hamuite makeup guys kamuchinda kumadzibaba please handitika understand izvozvo hakuitwe makeup kamuchinda kumadzibaba chiregai munzo conversation yangu namadzibaba ndikutonzwa nemumwe mwana wangu akabva kwamuri nezuro nenyaya yemapfekero ari kuyakaita vamwe vanhu ikoko andinenge ndiri kuziva kwemi makadi kundiudza kwemi munodi kutaura nemuchidiudza ndovatsiura because ndini ndakatovatsiura nyaya yekuuya kwamuri vasina kubata dhata vachiuya kwamuri vachida kuita advantage ndakatovatsiura makachindiudza zvese kuti even dressing zvese musanyari kundiudza uyai mundiudze zvamunenge muchiona because handizvizivi nendisiko handimaona imi ndimunoona ini ndongova panhamba ndine mafollowers akawandisa zvokuti handizozivi kuti azodai ndiana but hapana chakaipa kundiudzawo zvokuitika ipapo kuti moda chine zvakare tovaudza ndoda kutovatsiura nhasi kuti kana mukaramba muchiita unhu hwenyu madzibaba ukandiudza ndiri kuvachinjisa nhamba ndovachinjisa pekugara muvashaya mokaura ndoda kutovaudza ndotozivawo ndotoshambisika ndichitozodekwa audio nemumwe mwana wangu ari kuti akabva kwamuri nesuro ndatovhunduka mozara topererwa vanhu vane miedzo vanhu vasadaro shuwa vanhu vane miedzo vasikana miedzo munokaura ndivachita nhamba tinotenda ichokwadi pana mai vakauya nezuro
mushure mokunge marumuziro pakauya vanhu vakawanda saka wakapfekawo dressing iyoyo wakaudzwa zvavo nadzimai vangu kuti next time kana makuuya nehembe dzakadzikama. Saka mai vavo vakazoudzwa nadzimai kuti taurai navo pagurupu kuti kana vanhu vachiuya vauyewo wakapfeka hembe dzakadzikama. Saka nhasi tazoita urombo rakanaka. Pana amai vazosvika kumba vachanotenga rewaiti. I think vachatenga should be 5-6 meters here nekuti anenge auya asina tomupa madzimai angu nekusunga dhuku mumusoro nekuti zvechimboda kuti vanhu vapfeke zvinhu zvakangodzika mao kuti vagone kubatsirika umwe zvakanaka. Thank you. Vanhu vanongosiyana but vanhu kana vachizwa kuti vari kuenda kunobatsirwa wangoye wakapfekawo zvinhu zvinotaridza. Titeererai audio yekupedzisira iyi yamadzibaba. Teererai audio yekupedzisira iyi. Nyatsoteererai. Tinotenda vanhukadzi. Aiwa tinonzwisisa kushanda nevanhu pamwe pacho unotoita mwoyo murefu. Ivo madzimai vachivaudzawo mune zvakanaka at the same time muchivaudzawo nenzira yakanaka kuita kuti vanhu vangu mumwe anogona kuti it's my first time kuuya ndisingazive then iwo zviri zvakanaka amai wangu watano chakutengera chii chikanogara riripo kuita kuti vanenge vauya vanenge vasina kuuya vane zvakadai vanobva vapiwa zvoita zvakanaka. Anomuona kuti madzibaba atonyara vanenge vanozivawo mudzimai wavo kuti chokwadi guys nati buda ndongori pakati guys. Mavanzwa zvavataura modio kuti madzimai anofanira kuudzawo vanhu zvakanaka. Handika imimi moudzawo vanhu zvakanaka vanenge vanozivawo madzibaba avo kuti hurricane madhamu vakamira so hakuna vanotiziva kunge varume vedu guys. Hakuna vanotiziva kunge varume vedu. Saka madzibaba anozama kutiwo madzimai papakuti kana vaonawo zvavanenge vasingafariri votaura kune mudzimai mudiaries. Thank you very much mudzimai. Asi ndopunga achazouya hake oti wondiudza kana haatauri ameno. Please thank you very much nokutenga mujira wati uchatenga 6 meters kana 5 meters kuti vanenge vasina vaya vakashama vakapfeka zviri see through vomonegwa. Anti maona vomoneredzwa mucheka. Thank you very much waita hako. Asi hatisi kukurudzira kumoneredzwa kwemucheka. Tikukurudzira kuinda wakapfeka dress rakadzikama. Tikukurudzira kuinda wakapfeka zvipfeko zvakadzikama guys. Zvatiri kukurudzira izvozvo. Anoona izve makeup ani mazvinzwa makeup haidiwi. Indofunga timbofonera madzibaba vatiudze zvinodiwa nezvisingadiwi. Hamuzvioni kuti musapame nevadhainzi vanipinda bhizi. Kwai vanhu vanobva kwasisimelipa vantu vanouya vakadai. Vanhu vose vamwe vanobva maraini kupi hasati ambozvioni. Ivava vanobva kwasisimeli ndo vari kuuya vachita miedzo. Kune tsanangudzo uku. Ivi ndimoda kusadzikisa tsanangudzo dzakataurwa. Madzimai kuti aitisi komaita sei. Bvisai malashes guys. Malashes haadiwi. Malashes haadiwi. Perfume dzenyu dzekuDubai idzi. Kana muchinda ipapo muchingoenda chimboenda usina. Hanzi asi mandokunzwa namba dzamadzimai naizeri handina namba dzavo ini. Ndofundira madzibaba ndokundotana madzimai. I think zvingave nani. Kundotana madzimai votiudza zvinodiwa nezvisingadiwi. Totakutodzireya life yedu pano. Yapari mwati calling I hope inopinda. Ndokumbira kutaura namadzimai I think. Ndotoda kuziva kuti vanhu vaenda vachiziva. Vanhu vaenda vachiziva kuti kunodiwe hakudiwi. Because zvicharamba zvichiitika ina handidi kupinza pane ndisingaziva nesingakwani. Ndaneta ndokukwaniswa pane singakwani. Haikani. Ine muchiziva piwai kudzwai kuti dressing hakudiwi, perfume haidiwi, malashes hadiwi, mubvudzi hadiwi, udziwai zvese. Muinde muchiziva. Namba ndendawana namba dzemudzimai wacho. Nditaura nemudzimai. Ndichikumbira regerero nekushama wakaita vana vangu ikoko. Ndotokumbira regerero nekushama wakaita vana vangu ndozvitori right kutokumbira regerero kuti vedu we ndinokumbira regerero mufunge nezvakaitwa nevana kusandoziva chaiko madzimai ari kuya kusandoziva. Anoona. But hatisi kuziva kuti akudiwi chii hatisi kuziva. Makeup tainzwa pa audio apa neuyo ataura mwana wangu ataura kwai makeup kwai maalashes kwai maperfume andimaona chihembe china maoko ine maoko and then chimwe chifuti
hembe yakabudzika. Jason ndingambomi edi nokuti Jason angazivi zveku zvinodiwa kukoko. Haangambozivi zvinodiwako. Hello. Ndakuisira inamba dzavo. Rega nditry ndibve ndatokumbira uregerero. All right, it's okay. Let me call it. Thanks. Okay. Nikis. Yeah, but we are online. I hope you know pinned. It's very necessary. Makadiko madzimai. Very necessary. Very necessary, so that we don't keep on repeating the same mistakes. Very necessary to move because from a dress black, you should not have dress black. Saka very necessary. Very necessary. It would go on, man. I think network here. Very necessary. Very necessary. If in Georgia could put up your mitemo could panel from Bokada, now it's very necessary. After this, it's necessary. No fara zvangu marakutonaari seko kwamuri koko usiku dzinochengetwa. Tinofara madzimai. Hey man, ndinoda kutanga nekukumbira regerero madzimai. Ndasangana nemeseji yamatumira mumwe mwana wangu aitaura akauya kwamuri kwachibatsirwa namadzibaba akandipawo zviri kuitika ikoko wedu wei. Ndoda kutanga hangu nekuzvinipisa nekukumbira regerero mufunge. Handina kunge ndaziva chinoitika. Handina munhu wandiri kutuma kuti endai kwamadzibaba, asi kuti after imi munoziva marababatsira vasikana vekukaroi vaya because vanga vabuda nemumaoko medu handiti vapora. Vamwewo vane matambudziko vakachitanga kutokumbirawo nhamba, tokumbira nhamba. Ndakatomboramba nenhamba kwenguva yakareba nenyaya yekuti madzibaba ndaitaura navo vaiti vasati vasununguka mhuri ichiri kuzvishavane. Pavakazowana mhuri then ndobva vachizondiudza kuti mhuri yangu yauya. Handitika saka takuda kuti chidii nditsvage izvozvi. Mukazotaura navo vanotokuudza kuti takatobatsirawo kuti vamuwane pakati sunungukei kuti imba iti kurei. Sokuti ndatovhunduka ndichinzwa kuti ndozviri kuitika mumwari kuye vakashama. Ndavhunduka but handingazvirambi noti ndendisiko. Ndoda kukumbira regerero madzimai. Stori yenyu ipapa ndinavo ndiri kutsiurawo kuti vanhu ngatipfekei zvakanaka tienda kumasowe. Pfekai hembe dzakora but ini hangu handinyatsoziva zvokumasowe kuti kunodiwa chii nechii. Kune makala here ehembe dzisingadiwi handizonyatsoziva. Kwakutokumbirawo madzimai obvious munhu ngapfeke zvinhu zvakadzika hembe but hembe dzine makala here handiti hatoziviwo. Ndadove neconfusion. Tongoda zvinhu zvine gwara nokuti vanhu vari kungobatsirwa. Handiti vanhu vasaitawo advantage. Handiti kane zvinhu kuita zvinhu zvakaipa chero dai ndingaveini handingambosekereriwo munhu achiuya nezvidya zvake zviri pashi pamurume wangu. Handiti saka ndandichitotaurawo navo ndichivaudzawo. Saka tangohwa mwana uyo achitaura kuti hanzi hakudiwi makeup, hakudiwi malashes, zvine tsiye dzavo dzekuisira dzavanoisa idzi, hakudiwi zvinhu zvisina maoko, handizivi nemalipstick. Pane zvimwe here zvingavepo so that ndibve ndachingozadzisa vazive. Kana uya akadaro madzimai ndinokumbira kuti imimi ndo basa renyu ibvai mangoita kuti adzokere zvake asina kubatsirwa, nokuti apa takuiadresa pajekerere kuti munhu wese anzwe. Saka anenge achizouya akapfeka zvatisina kutaura nazvo zvinenge zvazvemusoro wake anenge ane zvaakutsvaga, ingoita kuti munhu adzokere kwaabva asina kubatsirwa. Kana azodzoka akapfeka zvakanaka ochiwobatsirwa. Saka zvingave zvine zvinokuti machechi anosiyanaka handiti maona zvekuti mutemo wechechi zvakadai hazvidiwi nokuti tori pameeting waizvozvi right now. Ndichitotaura nemi kudai titori pameeting ipapo nevanhu nenyaya iyoyi ndabatikana zvokuti tumufunge. Kana zvokuti kwai it's necessary that the drama, it's very necessary because now people need to know. And then ndikutozviitira kuti kana ukazoenda until tapiwa mutemo paantaudzwa kuti kunodiwa chii wozoenda dzingwa
unodzoka chero wabva kupi unodzoka usina kupfeka unodzoka usina kushandirwa unodzoka usina kushandirwa unodzoka usina kushandirwa wakangoenda chete wakangopfeka zvinhu zvekuti chaudzwa pano kuti pfekai zvakadai woenda wakapfeka zvako wega go back zoserwa musati tanda kutaura saka toda kuwisisa hapana tichanda kukanganisa hapana kana titori pameeting as we speak village meeting yes we are having a village meeting guys regai tinzwe vakumboteerera audio because guys ndingadi kuti tisore chinswa madhairies ayakuita zvachihure uko moti mai venyu ihure vanofamba chingohura pose pose imi moda kuhurawo aiwa kana endisi imi chidzikamai henyu imimi ini ndochongohura ndoga ini chidzikamai zvibudi zveguys hazviiti hallo hallo yes yes kuri sei ndoda kutaura kune vanhu vari kuenda vakapfeka zvisingaiti kuona madzibaba especially vari kuenda vakaita mamakeup and stuff. I think madzibaba anga angoudza munhu kune munamato ruda kudirwa mvura wadire mamakeup yawo mvura awerere chotingazovaudzirei tochivapa chansika toti vanga vasingazivi tiregai tichipiwa zvokuti vazive vanhu tiregai vachipiwa zvokuti vazive vanhu kana wazochinda wakadaro aindongovanyengera namba dzamadzimai ndavadadzoka kuti direi munhu mvura munhu dzoka angodzokera kwaabva asina kushandirwa baba ine mukaka kana zviti hazvibudi hazviti regai tinzwe vadairi what I did apa vanhu vaive nyaya dzavo vauya guys ndodini apa vatori 2 quite like ende wini usandidaro quite like mother like imimi vana vangu chiregai kuhura let your mother hura for you don't hura please stop huraning chihura unofa stop kuhura guys don't do that hamtingai tose mahure toitaimba yamahure nai zvibudi chiregai ini semunhu wachembera kuti chingohura nichembere ndihure ndife imi chiitaiwo zvinhu zvine musoro ava vatouya wena vatouya right ndi 5 minutes nditori palife vanhu venyaya vauya mudzimai kana tichongopinda neava tozodzoka yemadzimai nokuti madzimai vari kurekodha audio madzimai vari kurekodha guys todini ndavati ndamuti madzimai vari kurekodha it's a very simple matter if vanhu ngavaende vadzingwe vadzoke kana dzimiwo guys chidresi chacho chikutaurwa chakabata muviri kudai chisina mavoko cheblaki futi pamwe blaki yacho haitodiwi guys iwa zvinyatsokubuda madzimai vari kurekodha guys kwaitozodzoka kwamadzimai tochengeta uko kana chida kuzorespondwa todini chiregai madzimai tiwe audio iyoyi tobva tangopinda munyaya because vatori ready vari pastand by ende zvinhu zvacho so unonyara unopera pavo mubva mada kuti tikuimba yose dzinza rose tongoita mauri dzinza rose redhiaries rongoita mauri tisingapachitawo kavanhu kwavo kungonzi mai vacho raive hure asi vana vacho aiwa vari right vanofamba neunhu hwavo vakapfeka zvakadzikama vanofamba vakadai handimaoda kwete kuti kotukwamai kutukwavana kuchingotose tiri mahure ekudhiaries imi chiitai vana kwavo ini ndochiti hangu hure zviri right guys hatingadi kudai tingada kudaro here aiwa zvindi kudaro kana dzikamai hatirambi kushama asi pekushamira ngatizive kuti tiri kushamira kupi we toshamira ikoko kwete kudzimba dzavanhu guys aiwa ende vari kurekodha chaiko mai mwana ndofunga nhasi muchayatso hai zvakaoma vari kurekodha ingoti rekoding hanzi bleki yagara itodiwi pinpendura mukati
chena, pfeka chena, enda uri mukaka kozi baba vanotovheneka kubva kunyama yako, nonidi kushamba vanotokuona. Kanisha, unodaza kuti madzaba vanoona zvinhu zvemukati here wako. Unodaza madzaba vanoona nemaprivate parts evanhu here, aiwa usadaro sha. Zvakaoma. Ndikapedza nyaya yekutanga ndopinda mune chituka, iwe wozopinda ndondowari ndokufonera. Zvakaoma. Panofanira kuti vati chiwangu ndikuenda kubasa neru, saka panofanira kuti vatikurumidzei kuti tikurumidze kufamba nebhola because aya guys, kuti Mwari kuisa. Kwai vanoona aiwa ipapo ndazviramba guys, saka muda kuti tichingofamba pane madzaba angu achikototivheneka. Aiwa ipapo ndazviramba. Zvokuona zvemukati rava drama guys havaoni, asi kuti munhu ngangopfeka zvakanaka. Zvokuona zviri dhipa aiwa ikoko havasviki. Vanoona zviri pamweya, mumweya ndozvavanoona. Spiritually ndozvavanoona, kwete zvenyama dzavanhu. Aiwa kana. Aiwa zvokuona zvese radhirama iro guys, hakuna zvakadaro. Zvemumweya vanopinda pamweya vaona zvinhu zvemumweya kuti uri kuroyiwa naningi, uri kudai so, kwete zvokuzoona kuti he une gabhi rakazokura kudai, une nyashi une chiburi panyashi apa. Aiwa izvozvo havaoni, izvozvo havako ikoko. Madzimai ari kurekota guys, iri ngoti rekodhi ngoti regai tinzwe. 5 minutes zvatichapera nhai imweyo wakangomirira vachingorekodha, asi madzimai chikurumidza izvi. Zimbabwe soka wedikisi yapera i5 minutes right. Ndatenda hangu munhu wangwara, ndatenda zvako yekukurukura tese pamhepo saizvozvi, nekuti handei kungoti hangu vanhu vari kubatsirwa namadzibaba zvakawanda ndiko zvekuti ndazotaura nevanhu vanobatsira apo neapo kashoma zvangu. Haana ruregerero runotambirwa, munhu wese anoregererwa. Lese tomboti vanhu vanonge vasingazivi, asi vanhu vanoudzwa vachiiswa. Izvo chaizvo ndofunga pane vakauya last time, nyangwe dai kuri kuti vamwe vacho unobatana navo vagona kukupurirai. Chechi yedu zvayo haisi maJohani Masoweshi acho, ingori mupostori. Hatinei nekuti hanzi kala yazodii, hatiite zvematombo. Zvekuti makala hailimite kuti kala toda kala yakati kana kuti zvakati, zvongodawo zvakapfekawo zvinhu zvakadzikama oso semunhu ari kuda kubatsirwa. Nekuti kana kuri kumasowe chishanu chaizvo vanotodzosa. Saka pakauya mwana wamutaura iyeye achitaura kuti ndabva kwaSisimeni chichitotaura tese, ndakafara singaite, ndikati ndinokwanisa kundisvitsirawo nhau yangu. Otherwise vakataura vari ivo vanokasika kunzvikwa, nekuti dzimwe dzenguva ukatsiura munhu anogona kuchitora nepasipo, wanzi kana kuti ndazodanzi zvazodai okuiti mutemo chechi chaiwo chechi yedu itori chechi yakarongeka singatoiti, haidi zvinhu zvisina basa ndokunyeberai, inoda zvinhu zvakarongeka. Tichitopinda pachechi kwedu hembe ine maoko mapfupi haitotendiri. Kana une hembe ine maoko mapfupi unopfeka juzi antimashinzwa, kana kuti hembe ine maoko marefu kuvhara maoko aya hafaniri kuonekwa. Apame munhu womukadzi hafaniri kuonekwa, apa pachesti apa pamabreast apa hafaniri kutoonekwa. Zvazvinoita mumwe munhu anogona kunge aine hembe yake yakareba asi ichionesa zvese zvemukati
mumwe ndikasitorina kana skin tight achida kubatsira topoti mumwe anoti ndamhanya zvangu ndabva kumba ndichimhanya ndakamkamwa zvekuti zvinomonera chichi ndinobatsira ndinomupa haisi nyaya haisi problem asi ndoona zvakapinda kunakisisa zvamauya imi semunhu womukadzi munongoziva dambudziko riripo rinowanzoita vanhu vevakadzi munoriziva saka tikataura sevanhu vevakadzi ende ndafara nokuti ndane nhamba dziri problem ndokubata munhu waMwari hapana hapo chisingagadzirisiki kana vari vanhu vane matambudziko shuwa varida kubatsirwa vanoita sekudaro nekuti vanhu vekuchechi unogona kungoereka navo vasvika tiita minamato mudzimba pane minamato yatinopota tichiitirana vanhu mudzimba una kusvika unoona pari kuitwa zvekunamata vanhu havana kupfeka iwo madzibaba semunhu womurume wagone kuudza vanhu vekadzi kuti zvamauya makaita hazviiti tinototaurwa nemi nemimwe mibvunzo yakaitika kwete kuti yakaitwa nevanhu vamakatumira yakamboitwa nevamwe vanhu last time asi ndakatozvigadzirisa ndakazvitsura anobvunza mimwe mibvunzo isingaite pamweya so mibvunzo yanotoona kuti zvikubvunzwa izvi zvazvinhu zvomupa kana kuti mimukati hazviite kana kuti hope dzimwe tsitsi dziri dhipi dzedzi dzokuti munhu anogona kungotaura iye nemurume wake kana kuti pachechi chaipo pajekerera dzitotaurika asi munhu anoita free kudzitaura ipapo handinako kuti vanhu vabva kusaidhi kwenyu pane adaro kunze kwenhau yedressing yandataura asi zvinhu zvinongofanirwa kugara zvangoziviswawo vanhu kuti vazive zvekubvunza asi vakauya vanhu iri kapo kana iri kapo hakapo mune kodzero yekuti mubvunzisise zvenyu asi kana vari vasikana munhu wemukadzi pake zvine zvakaoma handidi kunyeba zvine zvakaoma aiwa ndinotenda munhu waMwari ndatenda ndafara ticharamba tichitaura tese pamheko ipapa aiwa ndotenda ndatenda zvisingaiti ndati masviwiraka hembe iyi isuwa dei kurunzi ndikutoendawo ndanchinda ndakapfeka chinhu chakatodai ndichitoti andakavhara maoko saka nditi matonzwa kuti chinhu chakasvika uku ini ndakatodai sore ndichona umwe ndakapfeka handizvizivi zvekuti mapostori ndakapfekei saka ini dei ndiri kunzi ndikutoendapo shuwa ndaitona ndakapfeka chinhu chakadai because kunopisa hanoona but kwatonzi hazvidiwi izvi kunodiwa chinhu chinotovhara maoko handiti mazvinzwira indai makapfeka asi kana mine kapu zvebonde ndezvamunozobvunza kana uri one usabvunze zvinhu zvebonde aiwa ndinotenda madzimai maita basa nekutsanangura aiwa nhamba dzangu ndidzodzi ndadosevhawo dzenyu kuti ndigozosiva tiri kutotaura nezvazvo kana zvadzokorodza achiti abva kwandiri ndaikokumbira kuti munhu ngaasabatsirwa tingomuudzai munhu kuti you know what hatikwanisi kubatsira right namadzaba akwanisi kubatsira because varume hatidi kuisawo varume pamiedzo timbodzokerai muzodzoka kana makapfeka zvakanaka musatye kuvaudza ibvai mangodzosera munhu kugedhe kana asina kupfeka zvakanaka odzoka akapfeka zvakanaka kana achida kubatsirwa chaiko ane matambudziko munhu anouya akapfeka zvakanaka maite henyu nekutaura zvinhu shuwa ndaingofambiswa chinziva nekwasisimele ini ndendingadomboziviwo zvikutoitika nokuti ina handina ndei ndakambotuma utinda kwamadzibaba asi kuti vane vakangoonawo testimony yai pana jesi vana vekukaroya ndobva vangotokumbirawo nhamba ini changu chiti ndakangopa vanhu nhamba handiti masvona ndendingadomboziva kuti auya nhasi ndiani asina kuya ndiani havatombondiudza kuti tiri kuenda kwamadzibaba because titori kure vamwe vatori koko kuafrica koko vanenge vachitoenda kupi vachitoya kwamuri but maita basa madzimai muve nezvakanaka techingotaura ipapa vanomaona saka gaizika hanzi makati hanzi haidiwi hauna kuva uchinzi kwanzi haidiwi kwanzi haidiwi unopfeka chinhu chakareba chinovhara maoko haidiwi saka vari kutorekodha ndakumbokata guys ndakukata live todzoka nenyaya takati haitodi kusanganiswa